Wopo ching'ono obuda achitaka kushoropodza mari itsva $10 ane 2 cents dzake dzaatauro akati, how many zigs does it take to fly from Victoria Falls to Johannesburg? If you can't pay your airline tickets with Zimbabwe latest currency code ZIG, then it is worthless but only useful as a looting tool for the ZANU-PF political elites and their corrupt surrogates. If you can't walk into a bank with your zigs and buy rands or any other foreign currency, then the new currency is as worthless as the old one. ZANU-PF has mastered the art of getting Zimbabweans to congregate around empty and useless promises, hoping that it will produce something and Zimbabweans oblige, which is why ZANU-PF continues to keep doing it. 30 days from now, inflation will remain the highest in the world unless genuine efforts are made to deal with the elephant in the room, and the new currency will be as useless as the old one being decommissioned today. Currency is about confidence and faith in the monetary authorities. Today, there is zero faith. Even Zimbabwean government ministers keep their looted money in South Africa, Zambia, or offshore. Who would want to have faith in a system that the people who run it don't have faith in it? Ndo mashoko abva kuna vahopu weching'ono varitaura kuti zvoni asi kuona mari yako iwoyo mari itsva iyi isingakwanisi kubhadhara ndege kuti ubve panapo kuenda kuVictoria Falls kana kuti kubva kuVictoria Falls zvakare uchienda kunyika yeSouth Africa kuJohannesburg, mari iyoyo iri kunzi inenge yakadhakwa sevanga zvakangoitawo imwe yekumashure. So paritaurwa zvakanzi ukana usingakwanisi kuenda kubank kuti unotengawo mari kana kuti pari kutengeswa mari paya panoitwa zvinhu kuenda uchiti ndodawo mari yekunze, ndoda kuenda for example uchida kuenda kana kunyika dzekunze kana kuEurope unofanira kunge wachinja mari, but iwo obvious unonge wakatambira mari iyi paunonge wakashanda, unonge wakapiwa mari iyi iri yemunomu kana ndokashanda munomu ubva wapiwa mari iri yemunomu. So mari idzodzo manje pari kunzi ukaona iwewe isinganingiriki nekubank kwacho uchisvika usingapuwe mari iyoyo isinga make sense pakusvika uchitenga kana kuti uchienda wakatakura bhegi, hanzi bva uziva kuti futi mari iyoyo inenge yakadhakwa. Ndo mashoko andasangana nawo ari kubva kuna vahopu weching'ono vataura zvakare vakuti nyika ineyi iri kunetsera chinhu wani, chero maministers acho mari dzacho dzavari kuba vari kuzonovhura mabhizinesi avo kunze kwenyika havatotrust system yacho yavari kurana. Saka ivo vanzi ivo waichida kuzonzi ivo utrust system iyo vari kuirana vacho vasingatrust. Ndo mashoko ari kubva kuna vahopu weching'ono vachikomenda on new currency yabuda nhasi inoitwa the zigs. Muri yeZimbabwe inini ndangoya panapa munoziva kuti ndiri mutauri wenyaya chete, handina pfuma, handina bakatwa. So kana uchinge watanga kusvika panapa first time yako, gara wasubscriber, chako kungonotsvaga basa nekutsvaga mari, zviri zvenyaya. Aiwa, don't worry, ndinenge ndichikutsvagirei nini nyaya, zviri zvanhasi. Bye bye, mvezongo.